ndopa wakabva wadi murume bva atondijambira bva atanga kundiruwa zvibhakera musoro. Pa 6 days idzodzi teitenderera especially kwaakaroverwa uko ndokweteitenderera tichingonhongo takatanga kunhonga pushi rake 1 ndakurowa nezvidhina maiguru wakabva watiza ndiye munhu aikwanisa kuzondiitinesera anofanirwa kuitwa masikani emumusoro neumu muchest umu nekuzasi kweurinary. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nguva yapfuura takakuvigirai nyaya yakaitika kuUshewokunze apo vanhu vainetsana pamusoro pemuganhu wakazoguma waita kuti mukomana nemakore 23 ashayikwe kwemazuva akazowanikwa ari kubhanketi. Mukomana uyu patakaenda tichienda kuUshewokunze airatidza kuti ari kudzimbikana zvakanyanya. Destiny TV takazosumuka pamba apa navo tikanovasiya vari mumaoko memapurisa. Nhasi uno tina mukoma waPanashe. Tikuda kunzwa kuti kubva zvatakavasiya mumaoko emapurisa musi watataura navo zvakazofamba sei. Makadini henyu? Tinani makasimba here? Tiri pedu. Mukomana ari sei? Mukomana peni yake kudedera inenge yanani but kuzarirwa kuratidza kuzarirwa zvokuti usiku achirara anongorara achinge munhu ari kungokwiridzira madziva haasi kuchaita zvaaita pakutanga nekuratidza kuzarirwa. Saka tisi kuziva kuti dambudziko racho nderechii. Musi watakapedzera kutaura nemi makanga mawana Panashe mabva naye kubhanketi. Mai mushonga pane here zvakazomboitwa nemapurisa? Mungatizivise here kana pane chamunoziva imimi kuti vakazosungwa here, zviri kufamba sei? Mai mushonga vakazosungwa. Vasungwa takafanirwa nzi vasungwa inotava nawo. Saka takazoenda kukoti musi wa2 but masungirwa vakaitwa mhosva yetaifungidzira kuti ndiyo inofanirwa kunge iri chipuhwa mai mushonga haisiriyo yakasungirwa vanhu ava. Vanhu ava mhosva yavakasungirwa vakanzi tinovasungira assault. Isusu taifungidzira kuti pamwe sinzi munhu vakarova munhu tichizoshaya munhu kwe5 days tisiri kuziva kune munhu tikazoitawo zvekufonerwa nepolisi yebhanketi ichinzi ndo kune munhu taisafungidzira kuti polisi inotirambira kuti vanhu vedu mhosva yavo ndeye kidnapping. Saka ivo vakati aiwa apa hapabudi kidnapping panobuda assault. Tikabvunza kuti wai muri kuti apa hapabudi kidnapping, vakati ivo mukomana wearohwa ari kuti akazotiraya kutiza kobva vakumumhanyisa. Saka mukati mekumumhanyisa akazodonha. Kubva paadonha haana kuzoziva kuti chii chakaitika kwaari. Ndakasvika ndibvunza maiguru kuti akurowa ndiupopo andiratidza ndikati nai mukuru munorova munhu wechikadzi mamuroverei? Kanzi mwana wamamushonga ndiye akadera kuti arohwa ngaende kupolisi. Ngati kana vati aende kupolisi ngatichienda tese bozwe hatikuzive murume. Time yandakati ngatiende kupolisi ndopakatanga kundirowa. Saka pandanda kurowa nezvidhina maiguru wakabva watiza ndiye munhu aikwanisa kuzondiitinesera pandaswera ndichida kuzama kutiza ndiuye kunobva ndadonhera muchibata. Hanhu auzomboona kuti chii chakaitika. Azongomuka nditori mumba mandandiri nevarume 3 titoilet ndaingoshandisira imomo musutu. Chikafu ndaingopiwawo semusungo. Saka pakusatoziva ipapo kuti chii chakaitika paari ndo pari kuita kuti kidnapping isabude because haasi kuzoziva kuti vanhu vakamutora ndivavo here vakamurova. Saka takada kumbotiraya kuti vainyore iyoyo yekidnapping kandi tichizokundikana tozokundikanirana kumberi but vakaramba vakati tinonyora assault. Saka vakazonyora assault. Saka vanyora assault iyoyo still mukomana semunhu
vaiti ndiye akuzvimirira ega nekuti ndiye akaitirwa izvozvo, vakamuconfusa semunhu airwadziwa anga asingakwanisi kuita naro. Vakazomunyorera madhoketi iwawo akawanda, vakanyora madhoketi 4 ingori nyaya 1. Saka isusu taida kuzama kuti titaure navo veiti tiimimi bhai because hamusiri imi makaitirwa nyaya iyoyo. Saka takazoenda kukoti musi wa2 Saturday, musi wa2 March. Saka mamwe madhoketi isusu takazongoudza mukomana kuti chero wanyorawo madhoketi avo akawanda, iwo unongoti rako i1 statement. Saka taenda kukoti iye akazoti 1 ndo yake, but akazopinda ari 2. Mamishonga vakazoiswa pavo vega kunzi vakazorova vari vega, asi pane rimwe dhoketi varipo. Saka taenda kukoti iri assault, vakazonzi vabhadhare bheo $50 each varipo 4. Saka so far mai mushonga wacho ndakatombovaona vakabuda nebheo. Handisi kuziva kuti vamwe vavo vakazobudawo here kana kuti vabuda kudaro havana kuzodzoka kunzvimbo yamuri kugara imimi. Pane maconditions here avakapiwa kunzi vasazosvika kudhuze nekwamunogara? Handizivi kuti ivo pamujaji achitaura vakangoti vasainterfere nesusu, but still murume wacho akazouya achitaura achiti ipo pamakagara inzvimbo yandakapuwa through kusapota musangano. Saka nzvimbo iyi ndeyangu yemusangano, ndakatoipuwa nemusangano. Kana paine zvimwe zvamunofungidzira kuti munokwanisa kuita, hapana zvamunoita. Saka inini handina kukwanisa kuti ndingataura naye kozi munhu mukurusa kwandiri chaizvo. Saka tinoona kuti anogona kungodzokorudza futi kungondiitira the same thing zvaakaita kumunin'ina wangu. Apa ndotoona kuti otherwise pamwe dai akabata inini chaiye, pamwe ndingadai vakatondikanda kana mutemo chaimo. Ngatichidzokerai kuna Panashe. Mapurisa vakakubatsirai nei panyaya yekurapwa kwaPanashe? Mapurisa chaakatibatsira nacho, vakatinyorera tsamba nekuti tiende naye kuchipatara kuti mukomana anorapwa, then kana arapwa tozopuwa maaffidavit tinoda kuzoatachwa padhoketi. Saka taenda netsamba iyoyoyo, takaona madoctors, vakati ivo vanokwanisa kuti vakatinyorera mapiritsi atinofanira kutenga, then nekuti anofanira kuitwa mascan emumusoro neumu muchest nekuzasi kweurinary. Kana izvozvo zvazopera tozoenda kunoona dhokta kuti akwanise kubatsirwa. Iko zvino izvi masikani iyaya akaitwa here? Panashe abatsirika kusvika papi iko zvino mukurapwa kwake? So far kurapwa kwake patari tongoti mapiritsi atiringokwanisa kutenga, zvimwe zvese zvemasikani nechi hapana zvatati taita. Masikani aya mungatitauririre kuti pamakaenda imi muchinobvunza kuti ari kuita mari, vaiti ari kuita mari, sikani yemusoro, sikani yemuchesi yamataura nesikani yekuurinary yacho? Masikani kuHarare hospital kwatakaenda vakati iyi yavo yakafa. Saka ivo vakati vanorekomenda kuti tiende kuWest End. Saka patakaenda kuWest End tichibvunzawo, yemusoro yakanzi iri kuda $300, then kozo yemuchest yakanzi inoda $90. Yekuzasi uko hatina kuzombobvunza because kaona kuti mari dzacho dziri kutaurwa ndanga ndisiri kutombodzikwanisa. Iko zvinezvi mune mukana muri kutaura nemhuri yeDestiny TV. Chikumbiro chenyu ndechekuti kudii takatarisana nekurapwa kwaPanashe? Nditokumbira kuti kana paine vanokwanisa kundibatsirawo kuti
vandibatsirewo ndikwanise kurapisa munin'ina wangu because so far injury yemumusoro make umu ndiyo yandiri kunyanya kutyira zvakanyanyisa, uye nekuzarirwa kuratidza kunge munhu akuzarirwa usiku yaasi kunyatsorara kufema zvakanaka. Kuri kuti pane vaona uchavawana varida kukanda paecocash, mungataurire here vatariri veDestiny TV ecocash number dzavanokwanisa kukubatsirai pamuri muhamatara nezita rinobuda ipapo? Kana paine vanokwanisa kutibatsira vanotiisira pa 0776 05 2211 tinobudisa kuti Linus Tagwida. Muri yeDestiny TV tagara tinodada nemi, tinoziva kuti kazhinji tikaona vanoda rubatsiro tinobatsirana pamwe chete. Heino inyaya yaPanashe, mukomana akashayikwa kwemazuva anokwana 5 akazonhongerwa ava kubhanketi. Mukoma wake akafedzerwa namapurisa ekubhanketi vachiti vane munin'ina wake ikoko. Vakaenda kupolisi, polisi ikavanyorera tsamba yekuti vaende kunorapwa, asi tsamba iyoyo yakangogumira pakuonekwa nadhokta. Zvese zviri kudiwa kuti zviitwe pana Panashe zviri kudeedzera mari. Iyo mukoma wacho ari kuti vari kuedza kutsvaga asi havasati vawana. Kune vanokwanisa kubatsira, tiite chirirangwe, tisevhe upenyu hwaPanashe, tichingoramba tichiti dai justice yaitwa kuti vakanga vatora mwana vakwanise kuzosungwawo, vakwanise kuzokwanisa kuenda kunomira vachitongerwa mhosva yavo. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Musakanganwe kuita subscribe. Sekutara kwatakaita tiri kuda kusvika pa 100,000 subscribers. Taapadhuze. Tingoudzanai ikoko kuti kana tasvika paDestiny TV tasvika paDestination for Real News.